We are going to get our reading from Luke 15 verses 11 to 32, the story of the prodigal son. Nai baba, ndinokumbirawo pfuma yangu kana mugove wangu. Ndafunga kuenda kunyika iri kure, kunogara ndiri ikoko ndoga. Zvakanaka mwanangu, ini ndichasara nemukoma wako. Ndinokushuvira zvakanaka muupenyu hwako. Mwana mukomana unofara kwazvo, unotakurana nepfuma iye yaakapiwa nababa wake ndokunanga kunyika iri kure. Inoti nguva yasvika, mwanakomana uyu anorasikirwa nezvinhu zvose. Apo munyika umo makava nenzara huru kwazvo. Ndokufunga kuti atsvage basa, asi basa raakawana rakanga riri basa rekufudza nguruve. Nekuda kwaizvozvo akawana basa, asi akasvika panguva yekuti aishuvira kuti ange achidya chikafu chenguruve, asi pakashayiwa munhu anokwanisa kumupa chipi nechipi zvacho. Asi mushure menguva anosvika pakurangarira kuti kumba kwababa vangu kune zvekudya zvakawanda. Asi ndichadzokera kuna baba vangu ndinoti, baba, ndakatadza kudengana panyika. Musandita mwana wenyu, asi ndibatei semuranda. Nokuda kwaizvozvo wakasimuka akatanga kufamba achidzokera kumba kwababa vake. Anoti ari nechekure, baba vake vanomuona, vanonzwa tsitsi, vanochingura mwana wavo with compassion, vakamumbundira ndokumutsvoda. Asi iye mwana akati, baba, ndakatadza kudengana panyika, handikodzere kuva mwana wenyu. Asi baba vanoti, torai the finest robe, mumupfekedze, and put also a ring on his finger, and also sandals on his feet. Akabayirwa mhuru yakakora, and pakava nekupemberera. Baba vakati, mwana wangu wakanga wafa, asi adzoka muupenyu, wakanga wakarasika, asi awanikwa. Mukoma wake akati achibva kumunda, anonzwa pakuchipemberwa, anodaidza muranda achimubvunza kuti chii chiri kuitika, asi anomupindura achiti, your brother has come back home safe, and your father is so happy about it that he has ordered this celebration and killed the fattened calf. Asi mukoma haana kufara nazvo, akagumbuka kwazvo, akasapinda mumba umu. Asi baba vake vanobuda panze vodetemba vachimukumbira kwaari, asi anopindura achiti, baba, ndakava muranda kwemakore mazhinji, ndikateerera zvose zvamunotaura, asi hamuna kumbondibayira kana nembudzi zvayo. Asi baba vake vanotaura vachiti, munhu mwana wako anga afa, asi adzoka kuupenyu. He was lost and is found, and for that we had to celebrate and rejoice. My dear friend, I know it is very hard. I know it is very difficult in this moment of time. You feel that you are in deep sin. You feel that you are being trapped by sin. You have been deceived by the evil one. You have been deceived by the devil. But my friend, there is no sin that the Father cannot forgive. The Father is waiting for you with a compassionate heart. He is waiting for you to come back. He is waiting for you with open arms. He is waiting to give you new clothes. He is waiting to give you a ring to honor you. He is waiting for you so that you enjoy with the Father. The Father is waiting for you so that there will be a celebration for you, because you were lost but now you were found. Be found in the hands of the Father.